kuchikora muchikwadaro chechi mazuva ano kone mabvunza akundobvunza angu imare iko kugerwa musoro kati yeyo imare mungambozvinzwisisi zvino oraiti muchitedze zvei zvokuti mune muchiti mukomana mukaruda mari imiri muchigadzirwa musoro urai oraiti wewe hapana chokundinipondya here muroora ndafange nzara ndodombodipomwe mapiritsi angu asi mabva kuzvinaudya ndinotidika nguva yemuroora ndinozve kuti bhazi rekwe ndiro ngerokumukira usiku usiku zvino makatadzangana kana kusiyawo chimunya zvacho munomuka muchidya ndomukire munya tirikuende kundiuke kutaundi kuna anaya zvakaoma ndingati tirikuye kutaundi kuna ana kune muroora otakugadzirira iri ti hapana kadhiringi iri kupisa ndatsva zvisikaitiwa panapa kai kadhiri kana kasadza kadhiringi kana kasadza hatibiki sadza usiku tobika sadza masikati tobika makuseni upfu wacho ungagarapo muda dringi here kuti muda chekuti mumwe mapiritsi ndipei chokundoti ndimwe mapiritsi ndipei ndieneti mapiritsi acho adoo ndibaise chiro mudumbu turiseyarutwazukuruwacho aiti kwaiyo owaiti hanziko muri pane kumazowe hembe kati munoenda kupati eowaiti vaitako muzikuru kwaiyo makaiwanepi kwandiizivi yakabva Australia kuna tetako zvinovanisha imwe kala shuangatenge waiti paruzevha shuo nemvura dzemumarwizi dzamunowachisa nzi yakashatei waiti yacho etandekem yakashatei tutire tutire kasonge ukechere ndozvavanoimba okay kuti tutire imba tinzokokwanza kuisa tutire kuna kuri kututirei kututirei ndezvaucresh hello mama woma akusvika bhazi rarenga kare kare rakutomwa dhiziri munongovaziva zvemabhazi ekumusha nedhasti nedhasti oraiti mama iripo koko vasvika asvika akasika ndaitoti ndichatosvika achanonoka mbuya aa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 a
Biko ni zuko cha drink. Oh, drink, chaji. Na anda. All right. Again, zuko speed. Muri sayi kumbwe. Ah, chuo tamba elu. Na rosuwe. Ah, zwara chuo kumbwe ite. Kumbwe. Asika name. Mashiko nguwe. Ah, ndato vwa kushike nguwe. Ah, mashiko shino. Thank you, thank you. Ah, wano mukira ka. Nema baza awa, nito mbaisha fila morodi. Kano nga toto norera. Tantiti? Ayo, ajigai mama. Ajigai. Saka wakisa ilangu. Ayo, tini raisi reduce. Kuma waya mega zei. Ah, masara wa skana wa tis rega. Kata ima waya na umama. Tutire.
game yekupi? Ah, my game anondotambwa zvemazuva ano. Zvekutreshion voice one ndoenda ukreshi kuti muri meje mai kreshi zvego. Kana iwa muri kudzidza zvekukreshi anondodzoka mashure. Ah. Mano ikreshi hero. Handi zvokanganisirwa nawo kubata pano. Tutire kambo kanondoenda kana kuma form kana. Mama anozondinyanya. Tikaenda kumusha vari vachitaurisa. Vakauya kuno andinaka nazoro. Diringi pano ari mumbangwa dzinoizwe chipise kudai. Kochizi. Sadza ndikadisireka sadza. Zvikazi ndazondoti yangu pamwe kiss go by favors. Kiss yibamwa. Inoti ndati. Ah. Kunode mukati ndiro. Watanga tichako. Watanga. Watanga. Inini mwana yandidi zvezvo kungatozozi hazi munhu azozo washure maninji mumbangwa mukorori. Handizvidi. Inini program yacho yanga iri kuitwa inini ndakudi. I'm going to go to the house.